Saint Flo was involved in a serious car accident nezuro. Saint Flo akaita tsaona nezuro akamhanyiswa kuchipatara. Vanhu vari kudai vanonyanya kudhakwa too much mukomana iyoyo mumungwari achafa. Vamwe vari kudai kuti mhiko dzatinashe mutarisi. A Tesla vehicle was involved in a traffic accident near the Greenscroft shops. Reports from individuals close to the incident allege that the driver was hip-hop star Saint Flo. Vanhu vanga varipo pakaitika accident vari kudai kuti mamwina iye Saint Flo. Asinzwa zvazvitirwa nevazukuru vambuya naenda aripo mumwe munhu auya akati iye ndosaka akazonzi naHoly 10 vana Saint Flo hamheno zvavanodhakwa nazvo zvinenge Congo dust. Mumwe munhu akati iye hanti akamboita show ari mukofini, mhosva iwore Mwari havana kumukanganwa vari kumuda. Akatomboita tikatoshamisika tikati chii chakadaro chinenge ngozi. That was after aenda kurehab, achibva kurehab akaburiswa natinashe mutarisi. Vanatinashe mutarisi vanga vachingomhanyisa mari chete, aingoda mari mutarisi. Izvezvi vakudedzera kuti tinashe mutarisi ndiada kumuraya mhiko idzodzidzi. Ndozviri kutaurwa nemunhu uyu kuti akambopinda mukofini saka achabhadhara. Mumwe munhu akati wicked weekend, usakanganwa ngoma yako inoti wicked weekend, saka wanga uri pawicked weekend. Mumwe munhu akati anga anwa tea here, anga achivhunduka chii, zviri kunzi unovhunduka chii kana wanga wanwa tea. Nemumwe munhu auya akati madhakiro anga akaita masikati so Saint Flo haaite, aitoda kuti awane munhu anomutakura muendese kumba. Manje maartist edu aya anozvida achafira munzira. Mumwe munhu akadedzera kuti vanongoda zvinhu zvemahara. Manje mira uone mhiko dzatinashe mutarisi dziri kumuda, achafa chete mukomana iyoyo. Mumwe munhu akati kupa mota munhu anorova dombo unenge uchimbotembei. So guys, handizi timati kudii nazvo, asi Saint Flo zviri kunzi ari right zvake, haana kumbonyatsokuvara zviri serious, but vazukuru vambuya naenda vari kuchema ndokuti ngaaregere kurova zvinhu zvinodhaka too much, nekuti mhiko dzatinashe mutarisi dziri kumuda. So handizi guys unoti kudii nazvo. That is why muchiona each and every time Saint Flo naHoly 10 vanombonetsana, because Holy 10 met Saint Flo, but Saint Flo doesn't want to admit kuti akagadzirwa naHoly 10. Munongoziva mega akasainwa kusamanyanga sounds, akazoenda kuna tinashe mutarisi. Saka tinashe mutarisi naSaint Flo vanozoda kutora all the credit. Ipapo manje ndo panozoramba Holy 10 achidedzera kuti aiwa hapana zvakadaro, iwewe ndindakakugadzira inini. Zvamutinashe mutarisi zvazvipo, akangokuwana watogadzirwa neni, saka dzikama. Saint Flo haadi kudzikama. Handizi guys unoti kudii nazvo, asi ndo nyaya yatati tikuigire kuti nezuro Saint Flo akaita tsaona akazomhanyiswa kuchipatara. Thank you so much. Don't forget to subscribe.